ndinoda kuti uzvisume kunyika nokuti kana tiri pana hatisi kuZimbabwe cheteka tiri kunyika yepasi rose. Iwe unonzani? Rangu rekuberekwa ndinoitwa Nicodemus Mutizi. Rebasa ndononzi Jasignal. Ndinoda kuti umbondipa kanhoroondo kako nekuti hatingofuma takungonzwa kuti kuna Jasignal istokuchiti signal yachabva kupiko ndeye magetsi here ndeye foni here ndeyechi zvabva kupi. Ndikati nhoroondo yangu yemimhanzi yebasa rangu ongo yakanotanga 2011 ndopandakanotanga kurekodha kuzasi takanga tiri kuchikoro before 2011 taita noise isingaiti kuchikoro saka tatiri paChristian College. By then mumwe wedu shamwari yedu akati kwarume noise yatinoita tadi kuita tichita yedu tichishaura sevanhu vanofarira kushaura tichinyora yedu nziyo dzedu tichiimba. Tikati hapana chakaipa ndokuzonyora nziyo dzedu paipapo taimbonyora jazz music ndiyo tainyora ipapo but hatina kuwana mukana wekuti ndizoirekodha. Ndokuzoti ndamira chikoro ndakomba amaraini pataigara manje ndopaiva nevamwe mukoma wedu ainzi mukoma Brashens ndopavandiwanira mukana wekuenda kustudio ndobva ndanorekodha song yainzi Chiona Ladies yeZimdanzo. ndizvo zvasi ndinoda kutenda nekuti munhu anobata munhu ruoko kuti dai warekodha dai waita izvi aiwa tinoda kuvatenda. Watanonzi Brian Brashens. Yes. Mukoma mhino kana ndiri kudaidza zita renyu zvakakwana kuti Brashens toda kukutendai pachikuva chemhemberero